nothing good comes from ZANU-PF. Hanzi hapana chakanaka chinobuda, hapana chakanaka chinobva kuZANU-PF. Ndo mashoko ari kutaurwa naGift Ostalos apo. Nyaya yacho ndangoti ndiuye nayo ndikuratidzei muzvionere mega kuti vamwe vakomana vari mujeri nenyaya yembudzi, iko zvino izvi vamwe vapinda futi mujeri nenyaya yekuti sei yekuba mombe. Akaona kansela asvika pakurova zheti re400 achida kuti ararame. Handizoti mwewo tsvina here chii chiri kumbonyatsoitika kana zvinhu zvacho zvakuda sei zvakudaro. Handitika ndonyaya yandiri kufamba nayo chii zvamanje manje, ndonyaya yandauya nayo kuti ndikuratidzei kune vese vari kusenda mameseji aiwa ndiri kudzoka mugame mbichana very soon ndenda 100% takunyatsoita sei takunyatsochimhanya, but so far so good. Thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Handitika tinoita sei tinosvika chete. Right, greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka ari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa ndine nyaya yakanzura kansela yandiri kufamba nayo vakapomerwa mhosva yekuba mombe, vavaendeswa kukoti, vavaonekwa kunzi aiwa mhosva yavari kupomerwa iyi haisi yekunyeba, ndeyechokwadi. Vavapiwa 20 years mujeri, 20 years vari mukati. Ava ndikanzera weZANU-PF. Ndonyaya yandauya kuti ndikuratidzei. Hamene kuti munoti chiyo nazvo kana zvinhu zvacho zvakudai so kuti kansela munhu watinotarisira kuti tamusarudza kuti atungamirewo community yedu zvinhu zviende kumberi, akuwanika achiwanika mutumazheti twekuba mombe. Vakaipa. But anyway, ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndikuti gwenzi rephytomed richiripo, gwenzi rephytomed richiripo ende rakazara. Harisati raita sei, harisati rapera. Handitika saka iwo chaunongoita kubata nhamba dziri paskrini idzo. Ukabata nhamba dziri paskrini idzo wotaura nevasikana ivava vanokuita sei, vanokuitira mudhiginyira wacho. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Handitika zvinhu zvako zvoendeka. Usaite zvinhu zvekutyira kure. Bvunza kuti gwenzi rakamira sei, gwenzi rinoshanda sei. Wabvunza woziva kuti zvinhu zvako zvaita sei, zvamugwara. Kana wakuzoda unozongonotenga kana wawana mara. Handitika then ndine mashoko kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti company registration in South Africa nekuvhurirwa ma-FNB accounts hazvichanetse, zvangofamba nyore. Chinongodiwa chete passport yako chete. Ukaita passport yako and then nyange usina permit wakutoregister company wovhurirwa bank account. Handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo womutaurira kuti Owen, ndabva nekuna DJ Holly vari kutaura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje, saka ndauya kwauri kuti uite sei utibatsire. Handitika right, nyaya yangu ndeiyi iri apa iyi mirit dai so pari kupisa. Nyaya yangu irapo ndeiyoyo. Zvikanzi ZANU-PF councillor for Ward 17 in Insiza North, Sindiso Ndlovu, has been sentenced to 20 years in prison after being convicted for 2 counts of stock theft. 2 counts of stock theft. Nothing good comes from ZANU-PF. Hapana kana chinhu 1 kana chakanaka chinobva kuZANU-PF. Right, rega ndingokuverengerai nyaya yacho in full, ndichangoita chingojamba nditi zvikanzi ZANU-PF councillor for Ward 17 in Insiza North, Sindiso
Ndlovu, 40, has been sentenced to 20 years in prison after being convicted for 2 counts of stock theft. Right, zviri kungotaurwa apa zvirunzi vakomana ava vaiba mombe. Vachiba mombe vodziendesa kunotengesa, dzovhiyiwa votengesa nyama mubhucha. Ndo zhete raita sei raitwa nevakomana ava. Zviri kunzi vakaba mombe dzimwe 2, mombe dzavakaba vasina futi mapepa ekuti vane mombe dzavatenga kana kuti dzavatengesa. Hanzi vaitoenda kupolisi votonoclear mombe dzekuba idzodzo, dzakliwa kudaro vobva vatoenda nadzo kunoita sei kunodziurayisa. Dzatinourayiwa ikoko kuesgodini vobva vaita sei vodya mari. Ende mombe dzacho mukuziva the funny part dzaitengeswa ma4 wire pakashata. Ndosaka muri kuonedzwa Australos ari kutaura kuti nothing good comes from ZANU-PF. Ukaona munhu wakansela wakusvika pakuita kazheti kema400 uchiba mombe 2 unoclearisa kumapurisa. Ameno ndonyaya ndiri kufamba nayo, ndonyaya ndiri kuti ndikuratidzei, yandauya kuti ndikunzwisei. Ameno kuti munoti chii nenyaya iyi, ameno kuti munozvionawo sei kuti pane kwatiri kuenda here. Vamwe vari mukati nenyaya yembudzi, vamwe zvine zvapinda mukati 20 years varimo mukati nenyaya yestock theft, yekuba mombe. Mawana siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaurawo maonero ako, wotaurawo pfungwa dzako kuti unozviona sei, unofunga sei kuti neutungamiriri hwakadai so tichasvika kupi, neutungamiriri hwakadai so tichasvika kupi. Ende ndokutendai nemareactions enyu amaisa pavidhio raBishop Nyamakanga. Ndichadzoka ndichimaverenga and then tichaorganize naBishop Nyamakanga touya nawo for an interview. Handisika totaura tonzwa kuti vanokwanisa here kutipindura mibvunzo yese yamuri sei yamuri kubvunza. Handitika. So thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Zita rangu ndinonzi DJ Holy. Kana une ka office kaunako, kana une nyaya yaunayo yauda kuti tipinde, kana kuti uda tikurukure timboonesana kuti haufa, ndibate futi panhamba dzangu idzo dziri pascreen. Handika tofambira nyaya dzacho. Pane imwe nyaya futi yandiri kuuya nayo yomwe muprofita, ane chimwe chiprofita chakanditumira. Let me not say a lot. Ndichazongouya nenyaya yacho mozvionera mawano. Yes, so me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now. Ngasangana nevideo rinotera.